Anzi mari yedara munokunza. Ichokwadi. Iri kudiwa. Parizvinezvi handina tsamba yakauya Saturday Friday kumandiyo. Mataura mazuva mairi Saturday Friday chitaura izuva libodzi. Friday kumandiyo. Oh. Saka ko Saturday mama mutolipi. Chiwareka iwatinyepe. Matisaka kuti ndakakoniwa kuiwana ndino. Kotaurisa iwe. Chatsvaga. Kumbirai kudare. Kwete kuti ndichatsvaga mukupa order chikumbira. Chikumbiro changamire kuti nditsvage. Ino yarini. Ndikufungidzira kuti kwete kufungira kamzuru. Kupera kwamwedzi. Apa chirive mazuva. Nhasi ndiani 15. 16. Alright, mzatu 28 unowe. Ndo kupera kwamwedzi. Waruzito wacho waru. Right. Tipei. Na uye mukomana uyu takaitunga. Taitunga mukomana yakangata anobvisa izvo aifanira achibvisira kuno munhu akatadzirana naye. Anomukadzi musikana yakapa mwana. Amupa mwana udaroko saka akanga anomumbi dzakanga achaunza zvino mamazuva akanga achaunza takaona kuti nguva yacho yareba asina kuzoya nomumbi dzakanga achaunza. Saka kuti auye kudari kwedu anozoya zvakanaka. Takada mutaye kudari titaure naye. Tazoya ana. Mapedza shumba. Kuidza iwaye. Iyo mondo. Yakwira mchu. Aiwa ndikunzika nyamuziva. Chimubvunza iwe. Muripo here nyasi. Ndizvo here ndaichenge. Wakwenda fumbo changu. Inini pamusoro edare. Inini chandakavimbisa mudare kwaRutsito hapana, asi kuti mwana wangu inini mwana womukoma ndiye akaita mhosva yakapinda mudare raRutsito. Saka yapinda mudare raRutsito shuwa Zokorodzai. Anga tinazviro zvakanaka famba ipeka. Zokorodzai papa ipo muri kutaura baba kuti mwana wangu mwana womukoma pataure zvakanaka. Ndati inini. Zvatakataurirana kudare kwaRutsito. Mwana wangu ndiye akapinda mudare kwaRutsito. Anova akatarisiwa Kubhadhara. Zvaakavimbisa kudare kwaRutsito achitosaina kudare kwaRutsito. Saka tsamba yakauya ichipuhwa iye mazuva akauya kumusha kuno. Mushure mokunga afonera mukadzi kuti uyai nomwana ndimuone. Vauya kwaambuya wavo. Saka mukomana akapuhwa tsamba nomupurisa akazoya achindipa ini achiti ndizvo zvaitika, asi inini ndaakumhanya kubasa ndikushanda paholiday apo. Achibva azoenda, saka tsamba yanga yakanzi musazodarike 4 January musati masvika kunoona headman waRutsito. Saka musi wa2 ndo pandakasvika kwaRutsito ndikasandurana nawo ndikaudza nhau yetsamba iyi. Ndichibva ndazodzoka zvangu inini. Saka mushure mezvozvo kunge ndadzoka inini ndaenda kuona waRutsito. Mushure me3 days kana 4 days here ndo pakabva pazoya imwe tsamba yaiti mistikativu muri kudiwa kwaHeadman Rutsito nemapeto $35. Saka inini ndandisipo banda ndaenda kuhwendo kubasa, ndo pandakazotuma mukoma kuti chiendoonzwe nyaya yomwana kuti inenge chinzi kudii. Mukoma akaenda akadzoka, ndo pandakazoona futi imwe chitatu yakuti wakuda bhakiti nembudzi kwandiri inini. Ndo yazotitsvitsa pano kuti makawa baba kindombudzi ndosaka. Aiwa handina kuendesa baba. Yakwira mchurumba runo. Mwana yari kuti ari kubasa kuHarare. Akawimbisei imimi baba muchizviti. Akavimbisa mombe yeumhanya yakanga yanzi iri kudiwa mudare negupuru yakanga yanzi iri mudare. Iyi nyaya yekuti izoenda kwaRutsito. Ndiri kubvunza zvakawimbisiwa mudare. Imombe yeumhai nemombe yegupuru. Zviri kuti ndizvo akati haasati akwanisa kuzviwana. achinyepa imimi yakaona achinyepa dare. Achiudza inini ndo pandakazoenda kuna Rutsito patsamba yawo yawakanyora iyi. Ndikaenda kuona waRutsito. Imimi akanga ati anobhadhara ini sababa musiwo. Kupera kwaDecember paKrisimasi tsamba yakaya musi wa23. Saka makazofunga imwana wenyu ati ndiribe asi imimi ndimi amabhadhare date.
Ayo inini handisi ndakabhadhara dhete, mwana ndiye akabhadhara dhete. Ndipo muri kunesana naRudzito ndimi. Ndimi bambo wacho imi. Zvakodaira nomwana wenyu kamuchibvumirana ndo zviri kuitika nditika. Akadaidziwa kunyora uko inini ndichisara kuti ipa muri raiti shumba ipo. Muri ipa baba imimi. KwaRudzito kumwana wenyu ipa akaenda imi mulipo here kana mamusipo. Tatiripo tesese. Imi makaenderei. Baba. Judgment ipe yakaitika mulipo imi baba mi. Yakaitika ndiripo. Chinzwa. Ndichinzwa. Zvichinzi zvikozo imi maienderei. Kotetekera mwana wangu achitongwa tiri pamwe chete. Tiri pamwe chete. Makaita zvakanaka kai. Makaita kotetekera mwana wangu. Alright, mwana wenyu akanzi abhadhare gupuro nomumbe yeumai. Makazvinzwa here chitawo? Ndakazvinzwa. Imaenda kumba kwenyu nomwana wenyu makarangana kutiko. Akati ari kutsvaga sematiriro akaita. Kwai makarangani. Kuti tsvaga, takarangana naye kuti tsvaga ubhadhare. Muswana. Muso akanga ataura, iye akazouya muso wa 23 December. Achisangana nomukadzi. Ndopa akabva asvikira tsamba yake achitambidziwa nomupurisa. Imimi 23 December paakauya pa. Na imimi neiye makaenda here kwaRudzito. Inini ndiye ndakazoenda. Muri ani? Ndiri baba. Maienda koti. Kumba kwenyu kune imi. Kumba kwangu. Isimplement nendikisika iyi. 1 + 1 2. Kune yamuzezo zvikumba kwenyu. Inini kwangu hakuna chiriko. Kwacheyo. Kwacha hakuna chiriko. Koko mkomo. Baba wamwe makaenda nawo. Ndo baba wake. Ndo baba. Takaimamira gogo. Ayo. Ndo baba wake. Kune hakuna chiriko. Izvo tiri kuita isisu. Gogo wachauyawo. Atinopuwa pfungwa nagogo bawanoengana kumba. Isisi inini tichakupai zvikwambo zvopano munozviziva kuti pano tokorochi. Makambozvinzwa kuti kwachipi mutoko kuno zvikwambo? Ndakazvinzwa ndinomboya nchitetetekera. Saka izvo tichaita kana maakienda tichakupai zvikwambo. Moenda muchitarisiwa mudzimba dzenyu meze kuti hapano here chimwe chikwambo icho wandoona pawabata pawaendesa ikokwi zvingaipei. Kwandiri hazvindinyangarire nokuti ndo unenge uri mutongo waiswa ipa. Ndatenda hangu. Gogo chitaura iye. Mavuke wagara yeyu. Alokuwa zvikwambo. Kweni ndakunzwa ichaizvo. Madzonzo neakaitika emukuru kuti avo vanobhashiwa vari kaziva bai. Wese munhu ari kuyaziva kuti vari kuhwara ka. Chinyarara ika mugogo. Mambo wanzo wachataura muno kuti takazotadza nokuhwariwa. Ayo hana kutaura ba. Saka imimi kuti tichadizvo muri kutaura zvondo zvochokwa. Unoitifambe mbichana. Zera renyu rinoba kukasika. Isi tichapupuliwa nani kana wana wenyu mabva nawo pambapo wari kupa imwe excuse yakasiyana nayo kuhwariwa imimi ndimozouya nayo. Iye totaura chokwadi pakati penyu nowana wenyu andiani. Imimi chiti nyepai. Ayi baba. Taura imimi. Ini ndataura zvandataura. Zviri kuziva nowawa. Vanozifana uziziva. Nokuti iva wambuya womwana iye. Wari kuhwara wakatakuwa pa nomotikari kuenda Shumba waita. Imimi muri ani wacho. Wapi? Iyeyo. Iyeyo. Ano muzukuru mwana wani. Mwana womwana. Mwana womwana wenyimimi. Alright. Ayo mamurirai makanaka. Ini atofunga kuti imimi sezera renyuri. Nomazivire enyu akanatsa here muzukuru wenyu imimi. Zvakaita. Inini handiti akanatsa ba. Mwana womunhuwo wakagarisana wari wairi. Tafunga kuti kana asina kunatsa rekaiterekenda mberi basaka mukomana yati gende mbishana zera renyu roda mbishana. Kada kuti tiite speed munozotaika imimi tikaita speed. Tafunga kuti imimi nemaonere enyu kuti muzukuru wenyu akatadza. Matadzire kumpa mombe iyi kuti muzukuru yoenda obhadhare. Dai imimi makanyimiwawo maifara. Romai. Ndaitira oba ini Romai. Wamukoma moendera kurefu gogo. Kumba kunei awese waromba. Imimi tangachiraba kuti zvikwambo zvisvike kwenyu kunei. Pangu ndino mombe. Asi mombe dzangu ba. Mukenda ngaliyo ka. Asa handina mombe vaini pacho dzangu. Itatekera emurora. Ndosaka nanga tichiti. Mukauya kudare muchiti ndinokasheraka.
ndinozotsvaka kamwe dare rinozvinzwisisa. Mirai gogogo pfawai right. Asi mukatumiwa komana yao ndiri kuenda nawowa wachidziona dziri pamba penyu wanotora ndo dzenyu aiwa ngozi inoda uyaba inoitei chaiwo manje. Saka inini mukamobva manje kuno mombe takuona idzai vachitezve Bonzo. Yangu ya mchiri mbaruke. Iyo. Mwana wa babu yenu. Wana wenyawa na uyapera mbuya wakumana kana mubva pano izema ndine kotamo mwana wamunhu momulipa imi mozolipa yenyawa kana kolipira inoita wapi mazviza otora mopedzo molipa munhu opera tamukazikwate saka mbuya mulipe imi awaita zvakanaka saka chidara kuchengeta wari kwenyati kwete mangwana ba nyati kuri kolipa nyati kombezi uyakotowa nyati aiwa dzinodzakwa dzingabva dzaende kwarusape chiri kofura chiopera ivarume mubude ogarira wakomana mukota myanyasi hana kuya. For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.